Ndoka mumchegutu. CHEGUTU wose. Andakundo. Ulimea? Ayo. Musamukagara muno muCHEGUTU mematara kumugare. Andogara basi 27. Ika karoba mugare. Ngati muno muCHEGUTU mugare CHEGUTU yese muri mudzimwe. Ayo wandi. Unotemere miti. Matanda munhu anouya nawo achitengesera mumanyi. Saka takatotenga tikatotengesa pamanyi. Ane shop yake inonga ku yemiti mune. Ava ndavapa nhamba dzake. Aiwa. Anotenga kaunotenga panzwa anotengeswa zvinhu ndava. Imupuwa risiti. Iyi shop yake inonga pati. Ini shop yake Munongani kani Mabida. Munongani. Danyoka. Pamusikola. Bapanda chishope munhu inyika unositenga iri bapi. Unotenga matanda unogadzirwa matanda. Iye anotaura kwagadzira nei pano yakutengesera. Aya anototenga kupura sikwenu. Anda zvokutotema agadziri. Angambogadzira miti. Miti ine mari dzakawanda. Vakavane matanda ekuwanda sei? The truckload. Truckload. Toda mombe papa. Pamati pane waya zvipa. Ndopatira 450 baba vakanairi keshi. Saka chakupai mazuva 7 ekubhadhara. So